Pakundibata kwaakaita akandisaidzira mugomba, andisaidzira mugomba ndandakasunga dhuku musoro. Gomba racho rakamanikana kudai. Akatora dhuku rangu akandisunga, andisunga maoko. Saka ndapfeka legini, pakugwisa kwandaita akatora legini yangu akandisunga makumbo. Ndiri kudarira Chief Njelele tasangana naTsitsi Magumede. Angane nyaya yake iri kudare, asi zviri kuratidza kuti musungwa ari kumiswa pamberi pedare haana kunge auya kudare. Asi regai tikurukure naTsitsi tinzwe kuti nyaya yamusvitsa nhasi pano paChief Njelele ndeyei. Tsitsi wakadi yako? Makadiwa henyu. Tinofara kufara kutaura nesu isusu veSly Media TV. Takuona uri pano padare raChief Njelele, tikunzwa kuti mune nyaya yenyu. Vatariri nevateereri vanangada kuziva kuti nyaya iyi yakatanga sei, inyaya yei yakuita kuti munge muri pano padare nhasi? Totenda. Inini chaitisa kuti ndiuye pano, ndakambunyikidzwa nemurume wangu anonzi Claudius Manyemwe. Anga asingadi kundiroora, aida kundibata. Andimbunyikidza, aida kutisa. Achida kutisa vanhu vakamuti takuona. Ndobva anyebedzera achiti ada kuroora. Achiti ada kuroora akanditora kanondigadzika kumba kwamainini vake kubomba. Andigadzika kumba kwamainini vake kubomba kwa 5 days. Ndobva azonditora kanondiindisa kumba kwavo kuna Shisha. Andindisa kumba kwavo na Shisha akanondisiya ko September, October, November, December. January achinditumira mari ndichidzoka kubomba. Adzoka kubomba ndakati tagara. Ndabva ndarwara. Ndabva tatisingachataurirani. Pakutaura kwacho kwakuchinetsa ndina kuziva kuti ari kunziuya kunoku da kutsvagira basa. Ndobva ndati kutsvagira basa. Saka vatete vake vakandinyeurira. Vanditaurira vakamuti adanza aende kuHarare kupi kubasa. But inini kwandiranga asina kundiudza. But pakugara aindiudza kuti uchaita mashupa ndiwe unongogara uchinzi ngomwa. Ndikati wedhi ramuri kutaura ritaugwe nemunhu iroro. Wedhi iroro rinonyadzisa. Ndobva ndangoti ndikutaurira. Pakugara abva mama wakabva azofona ndarwara zvikanzi mbouya kumba. Saka abva ati ndouya musi weMande, chipiri, chitatu, haana kuenda. Takabva tazoenda musi weMande yeye unotevera yacho. Taenda takanogara 5 days tichiwirirana. 5 days tichiwirirana vakazoronga date rekuti ndidzoke kumba kwedu. Varonga date rekuti ndidzoke kumba kwedu, vaingotaura nababa, bamunini navatete. Asi vatete musi wavo havana kuzouya, kwakazoya bamunini naye murume wangu. Tagara pasi, vakaronga vakati Saturday ndio inoita kuti tidzokere kumba. Tadzokera kuno kukumba vana Blaze wangu vakasvika vakati dzokera kupi kumba kwako. Ndobva ndadzokera navo. Pakunosvika pandasvika ndikavati maswera sei havana kutaura nini. Ndati maswera sei havana kutaura nini. Ndobva ndanyara ndikabika chikafu. Ndabika chikafu kuti ndichinopakura ivo ndobva vasumuka vakanopakura chikafu. Mangwana acho ndobva vatora hembe dzavo vakanoisa mama vavo. Dzangu dzadza kugara dzega. Mangwana acho vatete ndobva vaya vakatifunza zvikanzi funzai vana ava havasi kutaura zvakanaka. Hatizivi kuti chii chiri kuitika. Pakutivhunza murume wangu akabva atsamwa. Mangwana acho ndokutora foni. Atora foni anyorera mama wangu vekundibereka. Anyora message yekuti makadi ndichashiya ndiri kuuya kuzokuonai kumba mangwana. Ndobva mama havana kuzoipindura message iyoyo. Mangwana makuseni akafuma achidelete mamessage evasikana vake vari kudanana navo. Adelete mamessage ake. Ndobva ndikanyorera foni zvikanyorera mama message uvaudze kuti ndiri kuuya kumba nhasi. Ndobva ndati vakati nditi ndoya nemusi weMande. Ndobva nditi izvozvo kana usingadi uchaenda usina kuvaudza. Ndobva ndatora foni iya ndikaudza mama wangu ndobva nditi ita zvavari kuda. Ndobva ndapeta hembe dzangu. Ndichipeta hembe dzangu ndakavaudza kuti uyai muone ndichipeta hembe dzangu. Ndobva vauya ndiri kupeta hembe. Ndaenda kunogeza vakasara vakafenda hembe dzangu vachidzikanira pasi. Ndobva ona ndakudzoka vadzidzorera mbegi. Ndobva ndauya ndikati ko hembe dzangu dzafendwa nasvika mbonona ndichifenda hembe dzakweni. Ndikabva ndakuda kuenda ndati ko mari yacho yetransport yekuenda nekudzokesa vakandikwanisa kundipa yekuendesa chete. Ndikati ko yekudzokesa svika unonopiwa iyo yatakashedzera ndo mari yaunopiwa. Ndobva ndikati nhaedwe saka mukanditi mari yandakashedzera ndo yamunopiwa zvikanzi ndovakundisvitsa ndambotanga ndichiramba mari iya. Tava murodhi ndiri kufamba. Vabva vanditi mari iya ndobva ndagamuchira. Ndobva vanditi hauna mboonawo boxer short rangu. Ndobva ndikati handina mboriona boxer short renyu. Svika hauna
ndakamboona boxer short rangu ndikati handina svika tione background ndobva ndavasvitsa takaenda tikanogara like pane matanda tagara pane matanda aya vatanga ndenyura mbatya dzangu dzemukati nedzekunze vachikanda pasi muvhu vachikanda muvhu ndobva ndati vedu tasemuka ndehembe dzangu muvhu ndati saka boxer short racho marwana vanditi aiwa vatanga kudzosera hembe dzangu ndikati zvamunoita zvinambonaka plus futi bhutsu yangu yada mukada kudzokera kumba unodi nodzokera bhutsu ndobva vandiudza kuti kumba kwedu hauchadiwi saka chingofamba wine ndikati azviiti plus futi bhutsu yangu yadamu svika uri kushungurudza mai vangu vane bp izvezvi ndikati mune shuwa nezvamukutaura ndobva vati kumba kwenyu kunoroyiwa unogona watotora boxer short rangu waripfeka vakandifukura pavanhu svika unotora boxer short rangu waripfeka munoroya boxer short rangu nekuti kumba kwenyu kunoroyiwa ndobva ndikati mune shuwa nezvamuri kutaura ndobva vanditi ndobva ndikati alright bo ndadzokera kumba zvekumanikidzira ndobva ndasanga kuti mama mwana wenyu anga achiti kumba kwedu kunoroyiwa plus futi ari kunditi bp mama vakandipindura mubvunzo wekuti izvo saka ndo zvamadzokera here izvozvo ndobva ndikati mama zvandirwadza kudzoka ndichitaura izvozvo ndobva vanditi chingosiyanai nazvo kila kana uchitaura nemukadzi wako taurai muri 2 noti upinza zita rangu ngati ndabva ndavati handichadi zvekuperekedzwa ndakuda kuenda plus futi mari yavandipa $8 hakinana chainokwana inongokwana kubva musenda kuenda kumba kubva panapa ndokwira ne ndobva vandiwedzera $2 ndobva ndakwira $2 kubva muna svisvi kusvika musenda kubva musenda ndakakwira $8 kuenda kumusha ndasvika kumusha ndakanogara 5 days havana kundifonera havana kumbondibvunza havana kundii rechi 6 ndobva dadhi vangu vafona vekundibereka imi vakafona vakati indai munoudza mukwasha adi anipe mukadzi wake mari yekuinda nekudzokesa yekuti ndiuye kupi kukwekwe ndakabva ndaenda namama vangu tasvika musenda mama ndobva nditi ndichamboenda kupi kubomba ndichazotevera iwe sanotungamira ndakasonotungamira ndikavadza kuti mama vangu vari kutevera masikati vana mama vakabva vasvika vakatoya nabhudhi vangu vadiki vasvika saka mukwasha kanzi mupei foni ataure nani nababa vangu apiwa foni akati achiudziwa zvikanzi mwana wenyu hasi kuzvara ari kungoti akabatira mimba nzobva ndobva svika nadhedhi saka chimukwidza mari auye chimupa mari akwira auye kukwekwe tione kuti chii haana kundipa mari ndakabhadharirwa naabereki vangu mari yekubva kuna svisvi kusvika kubomba nekubva kupa bomba kuenda kukwekwe yekuenda nekudzokesa ndo vakandibhadharira haana kundipa ndiri murodhi ndichienda kukwekwe ndati ndave mukwekwe ndakavadza kuti ndasvika mukwekwe zvikanzi wasvika mukwekwe chimbomira kudzoka kumba usadzoke kumba inana handiko ndikati maindepi svika ingoita zvandakuudza ndobva ndati alright ndichakuudzai kana ndasvika pamba chapi ndabva taenda tikanotsvaka makombi ekumbiso tamawana makombi ekumbiso tafamba nditori murodhi ndisati ndasvika ndakavanyorera meseji yekuti ndasvika vandipindura kuti zvekuti wasvika kana kuti hauna kusvika izvo zvandizvipinde ndandinei nazvo ndobva ndikati ndobva ndanyarara vakapama kusenda imwe svika ndichakuona Thursday kana ndoya nehembe dzako ndobva ndatanga uchema paya dhedhi vangu ndobva nditi nyarara zvatoda kuti hazvizofambe ndakaenda paya tikanorara da kudzoka vabva vafona zvikanzi wadi ndikati ndiri kudzokera kupi kubomba ndichazokuudzai kana ndave mubomba ndobva ndati alright ndasvika mubomba ndakatora foni ndikavabhipa ndikati ndasvika svika wasvikepi ndikati kubomba svika hanzi chii ndikati hazviiti kutaurira imi muri ikoko ndiri kuno kusvika manje uchandionepi handiko kumba ndobva ndikati zvamuri kutotaura hazvitoiti kutaurira ende plus futi panapa pane vanhu ndobva nditi handiko kumba ndakabva ndatsvaga munhu anondiperekedza kuenda kumba kwavo ndakanowana ariko ndawana ariko ndakati zvamamuchiti hamuko kunowana imga muriko wani like kundisekerera ndikatoti pamwe munhu akundida pamwe munhu akundifarira handauziva kuti hanandifarira vamwene vakandipindura mubvunzo wekuti kila haana kufara nekuuya kwawaita ndobva ndati mama munhu ari kusekerera uyu auya wani ndobva mama vanditi haana kufara ndobva ndati asi patandapinda mumba tachitotaura chitosekererana chitodii saka pakazorongwa dheti rekuti ainde kupi kuharare ina handinawo haana mbondiudza aitotaura nemusikana wake usiku ataura nemusikana wake ndakavabvunza ndikati hamusi kugutsikana neni here vakanditi handigutsikani newe ndikati akandiuyisa pano ndiani paukaenda mumba kwenyu wakadzokere ndobva ndati alright hapana kudi hapana kuipa swera mangwana vakamuka kuma6 vamuka vakatanga kurongedza hembe dzavo vachirongedza hembe dzavo ndobva nhasi handichaendi ndoenda mangwana acho vafonerwa nemusikana wavo pakati usiku hwega hwega vaifonerwa nemusikana wavo every day ndobva ndikati imi munhu ari kufonerai ndiani anonzi dhokasi svika dhokasi handimuzi ndikati dhokasi afona izvezvo vamuri kuti hamuzivi zvikanzi handimuzi ndikati alright ndobva ndanyarara musikana uya ndobva asenda meseji yekuti unondisiyirei pauri kuenda ndobva zvikanzi handina nachokusiyira vakamuka vakakwakwanura makadzi anga ari kumadziro vakwakwanura makadzi anga ari kumadziro vachiisa makadhi emapikicha
chiisa uyu mbegi mavo. Ndobva ndikati ko makadhi munomadii, ndobva vatora zvese hembe dzavo dzimwe dzadzasaririra zvanhu zvakudambuka vachiisa mubhegi. Ndobva vanzi ndoda kuperekedza kuno kusiya musenda nemusikana ye, zvikanzi handina mari, zvikanzi ndoda kuperekedza zvikanzi handina mari. Ndobva vasumuka usiku ihwohwo, ndobva vati mama ndinokumbira mundiwedzero mari yandinayo haikwani, zvikana mama tiona mangwana makuseni takarara makuseni. Ndobva vamutsiwa namama, zvikanzi bhazi rakuenda, vakamuka vakagadzira zvese zvavanga vachida kuita vaita. Ndobva vakumbira foni ndobva vanzi namama enda munotora $5 muwaleti. Ndobva vanotora $5, ndobva vaenda vakundimutsa kuti ndiperekedze. Ndakabva ndatsamwa semuitiro wanga vachiita vachiti izvo ndoda kuperekedzwa nemusikana wavo. Ndobva ndati ana hangu hakuna kwandiri kuenda nekuti tingatosvike tikaita musindo nemusikana ye. Ndobva ndarega kuenda kuvaperekedza. Ndobva vaenda vakanoperekedza nemusikana uya kusvika musenda. Musikana uya vakasiya vamupa foni nhamba dzake, akanditanga musikana uya, svika ndatoperekedza murume wako kusvika musenda ende ndichadana naye kusvika ndafa. Ndobva ndati hoho hapana kuipa. Ndobva ndanyarara ndayekumba ndichida kuwati mwangu asvike. Ndobva ndatora foni chinovabhipa vakanyarara. Ndobva vandisira callback. Ndobva vazofona pafoni pamama vakati foni nhamba dzamasanda dzopera nani, svika na 52. Hanzi na 52 zvikanzi kaya ngaenda anondibhipa. Ndakaenda kunetwork ndikanovabhipa. Ndavabhipa ndiri panetwork vakaisa meseji yekuti uri kudei, ndiani wangu uyu. Ndobva ndanyarara manheru. Ndobva ndati mama meseji yandaisirwa nakilaka haina mbonaka. Mama wakanditi chii? Ndikati meseji yandaitirwa nakila haina mbonaka. Mama indipindura mubvunzo wekuti nyangwe chese chandavaudza, mama indipindura mubvunzo wekuti kila asiriyo oga, ingoti varume vasere, noti uramba uchingoti kila ingoti varume vasere. Ndobva ndati mama ndakazokumbira foni yemuzukuru wavanga auya. Ndobva ndati rega nditaure navo. Zvikanzi namama muisirewo airtime, vakanditi handina mari. Ndobva zvikanzi namama ndokumbira muisire airtime, svika handina mari. Zvanzi alright. Manheru vakandisira meseji yekuti airtime waiona here. Ndobva ndarequesta ndikaona musina airtime. Ndobva ndatora foni yemuzukuru wavo ndikavanyorera meseji ndikati handina airtime yandaona. Ndobva vafona zvikanzi inetwork inosvika. Ndobva ndati alright hapana. Mangwana acho ndikuona hamuna uyu apinda, ndikajamba suwa 1. So ramangwana nditora foni iyaya ndichivabhipa ndikati hamuna nachapinda umu. Zvikanzi iwe imhosva. Vatanga kundiridzira tsamwa. Ndobva vazonditi imhosva here kana ndichikuudza kuti inetwork. Ndobva varidza tsamwa. Ndobva vakata foni. Saka ndakabva ndaenda ndikatanga kuchema ndiri mukicheni. Ndobva vanditi nyarara, ndikava ndanyarara. Ndikanzi tora foni yaposi unyorere vana bhuti vake kuti izvoni kila chiri kundida here kana asingachandidi anditire plan. Ndatora foni iya ndikanyora meseji. Bamukuru vakandiisira meseji yekuti inini ndiri baba, izvozvo isai kuna natete. Ndobva ndatora foni iya ndikanyorera futi vana tete. Ndanyorera vana tete handizivi kuti vakamubvunza here kana kuti havana kumubvunza. Mangwana acho masikati ndangoti rega ndionogesa. Ndakaenda kunogesa mama wangu wekundibereka. Ndobva vafona vachifonera vamwene. Zvikanzi ari semusikana, zvikanzi ari bhohaki, kungochema chitutu murume asi kufona. Zvikanzi alright. Ndobva ndanyarara pa ndiri kuti rega ndizore mafuta ndibatewo foni yangu. Ndazora mafuta paindapfeka ndakubata foni yangu. Ndikuona meseji iri kupinda yekuti pandiri uchiri kuvavarira chii nhaiwe. Ndakangotora foni ndikati inini zvingaite like ndinonyepa. Ndobva ndatora foni iya ndikapa muzukuru wavo ndikati verenga apa. Atanga kuverenga achiverengera vamwene vangu. Ndikati nanguzve pano ndakurongedza dzangu ndinde kumba kwedu. Ndangokwanisa kusenga ndiro dzangu, hembe ndakasiya, zvese ndakasiya, machira angu ndakasiya. Ndave murodhi ndakaperekedzwa nemuzukuru wavo kunosvika patara. Ndave murodhi ndave kusienda uko. Afona akanditi waita basa ako waenda mama vanga vasingadi iwewe murora. Vane murora vanga vachida noti iwewe hanzi hauiti. Ndikati ndi murume wangu. Hanzi vamwene vangu vanga vachida umwe murora unoti iwewe, vanga vane mukadzi wangu vaida kuti ndirore. Ndobva ndati alright hapana kuipa. Tichitori kubomba ndisati tambodinda pane pandasirira. Akatora foni yangu 1 akatengesa. Ndikanyarara ndikati sezvo ari murume wangu hazvina basa. Yechi2 foni yandandinayo kuna Shishi akaitora akaipa uyu shamwari yake. Ndikanyarara ndikati hazvina basa. Ndikanyarara zvipera zvakadaro. Okay, saka pana papa chifi wangu anotaura nyaya yei yanga iri nyaya yanga iri mudare. Ndandamuripotira pamusaka pekuti ari kundishungurudza. Zvanoita zvese handisi kuzvifarira, nyange ndichida kutaura naye zvakanaka anonditaurira siri izvo. Okay. Alright, tichidzokera kwekutanga wataura uchiti izvo iwewe wakaita zvekumbunyikidzwa. Wanga uchimuziva here nakare?
takangoti tichidanana ndobva ndati mangwana achona ndikati ndinoda kudzokera kupi kumba kwedu. Saka ndakatumwa naBlazi vangu kunofidha nguruve. Ndobva anditevera ndikati adzokera ndiri kudzoka kushopiko. Zuva rovira ndakati ndaenda kunoeresiwa. Ndobva anditevera saka ndandikaisa mafonzi munzeve ndakabata foni muruoko. Akasvika akandipingira mugomba. Vamwe vaizviona. Ndakachema hangu but handina vamwe vakauya vakandinunura. Akandibata. Akuda kutiza ipapo ndopa ndakati inangu ndiri kunotaura chii zvawaita. Plus futi vamwe vamuona. Pakangowa nevanhu tonokusungisa ndakasvika ndikataurira maiguru vangu varimo mukati. Ndikati ndabatiwa nakila so. But vanhu vamuona ari kuti ndoda kutiza. Ndopa akanzi nevanhu tinokusungisa kanditora kanonditsveta kumba kwamainini vake vekubomba. Okay. Kukutora izvinhu kuti ari kuvhuma. Akuda kugara neni but yanga iri bhaisi. Okay. Saka imimi mukudanana kwenyu mama nenguva yakadii muchizivana inu nemi? Rabva September kusvika muna April. Saka izvo zvakaitika muna September ipapo pamadanana? Zvakatanga muna February. Okay. March. Izvo zvekuzorambana izvezvo. Okay, but kumbunyikidzwa ndezvegore rapera muna September. Okay. Alright. Then mukugara kwamamuchiita izvezvi wangochimboenda kwasvishi ndokumba kwavo? Kumba kwavo ndekuna Svishi but kumba kwedu ndadzokerwa rave rufo ndichidzoserwa kumba kwedu. Okay, pakanaka. Mari yetransport. Mari yetransport ndonzi bvisa iyoyo yatakadedzera. Okay. Pane here zvimwe zvakambobhadhara kumba kwenyu kana kuti kune vabereki venyu? Haana kunze kwekushedzera chete. Okay, akangoshedzera kuti ndisu tine munhu wenyu. Okay. Handizivi. Imimi kutongwa kwayaitwa apa pastage yamanga mave kwaChief Njelele mama apapi? Ndakauya musi wekutanga anganzi musi wechina. Haana kuuya. Chikanzi musi wa2. Musi wechina akati izvo ndokumbira kuti muite musi wa2. 2 yakasvika tikauya tikamushaya. Zvikanzi musi wa9. 9 uye asvika tamushaya. Zvikanzi musi wa16. Nhasi 16 haana kuuya futi. Okay. Saka kwanzi chiko mudare na Chief? Vavanyora zvinhu zvacho zviri kuda unotorwa. Okay. Asi zviri kudiwa nevabereki zvakamira sei? Vabereki vangu vasati vataurawo asi ndinda ndataura hangu. Alright. Tichitarisa nyaya yesei iwewo semusikana wechidiki semudzimai wechidiki vakatondipa mari yegupuro vakandipa $1 vakanditi famba uinde vari mahaperi. Uri kuti wakapiwa gupuro naamwene saka vamwene ndo vari kurambira mwana wavo iwewe? Handitozivi kuti chii chiri kuitika nekuti chinenge chitori chigurupu handitombozivi nokuti inini ndichitanga roorwa naiyeka aindida zvakangozochinja zvakangozopanduka handizivi kuti chii chachakonzeresa chii chachaitika nokuti ndaiti ndikaudza iyeka ndikaudza vamwene zvaanenge aita vamwene vave saidhi nemwana wavo. Okay. Asi iye wacho wakambomubvunza here kuti zviri kumbofamba sei zvachinja chii pauri kubva patanga kuza? Ndikamubvunza noiteta hondo wesi ndikatovabvunza kuti ko muri kuuya usiku vaienda kumashopu na9 vodzoka na12 dzeusiku. Ndikatovabvunza kuti ko chii chiri kuitika vanongoti ingotenda kuti ndauya. Noti ko muri kudaro sei kungotenda ndaitoona maprotector mumba amwe anenge akatodamburwa amwe anenge vatoenda nawo. Ndosara ndorongedza kana kubvunza mama kuti one zvekuita mwana wenyu vaiti unofanirwa kuisira murume wako mubhegi maprotector kana achifamba. Ndoti nai mama kwanzi kuti alright ndonyarara. Inyaya yakaoma inosuwisa. Ndine urombo nenyaya yawakasangana nayo. Asi iwewe pakurarama kwako izvezvi pane here zvimwe zvawatodzidza izvezvi zvinogona kunge uchida kuudza vamwe vari kunze vanogona kusangana nedambudziko rakaita serawakasangana naro? Zviripo hangu ndichida kuti vagare vakachenjerera nokuti upenyu hwakaoma ndasingafungidziri kuti ndichasangana nezvakadai mukati mekurarama. Asi pawaimbodzoka orati wainzi uri kudzokera uchidzoka pamaidzoka pamaitomboggara samai nababa here mumba? Taigara chero kurara taifuratirana umwe aiva takatarisa kwake umwe achirva takatarisa kwake handizivi kuti chii chaitika. Ndikabvunza aitotaura kuti kumba kwenyu kunoroya akadudza vabereki vangu kuti vanoroya ndikarara newe ndiri kuona tsoko
ndikataura newo ndinoona tsoko, saka ndanda kutoti ko chii chakuitika handisi kuziva kuti chii chakuti, nekuti ndaitoti chero kuti nditi maswera sei vaingonditi kwindi wanzi ko chii, ndikataura naye ndiri kuona tsoko, voti kwai ndikataura neni ndiri kuona tsoko, handizivi kuti chii chaitika. Iye anga akura zvakadiko mukomana wenyu? Akatombomitisa hama yangu, amitisa, ane kamwana kadoko kasikana, iye zvino anenge akwanisa 25. Yes. Imimiwo mune makore mangani? Iye zvino ndashandira 20. It's fine. Asi muri kuwana here rubatsiro mudare raChief Njelele? Tinotenda ari kundibatsira, ndofunga kuti nhasi ndo pazvinoperera tichisazikiswa mapepa acho. Aiwa, ndinotenda Tsitsi nenguva yawatipawo. Iwewo zvishure zvako zvemwoyo kuenda mberi kubva ipapa tichiti nyaya iyi yapera ndezvipi, uyezve uri kutarisira kuzodii kumberi? Nezvino ndiri kutarisira kuti ndimboshandirawo vabereki vangu, ndichionawo upenyu kuti hunoenderana sei kumberi, ndozvandiri kushuvira. Aiwa, tinokushuvira rakanaka ramangwana, uyezve uve nenguva yakanaka, uitewo move on, uwanewo munhu anokuda, anokurespecta semunhu wechikadzi. Totenda. Vatari vangu ndinoda kunyatsokunzwa uchiti kana wakambunyikidzwa, chii chakanyatsokuitika zvemusi we? Pakundibata kwaakaita, akandisaidzira mugomba, andisaidzira mugomba nandakasunga dhuku mumusoro. Gomba racho rakamanikana kudai, akatora dhuku rangu akandisunga, andisunga maoko, saka ndapfeka legini. Pakugwisa kwandaita akatora legini yangu akandisunga makumbo, andisunga makumbo, ndakachema hangu but hapana akandinzwa. Pakundinzwa iko pane vashoma vakandiwa, vakamuona vakati tinonokutaurira zvawaita ukangotiza, nekuti aitoda kutiza zvikati ndinokuripotera. Indobva ndati ndoda kutonokutaurira nekuti anga atondibata, ndandisingachotokwanisi chero kufamba. Akanditakura andibereka kumusana kwake, ndobva anondisiya pazvigayo, andisiya pazvigayo. Ndatanga kufamba naye, ndakakwanisa kufamba kusvika kushopu, ndikaudza maiguru vangu. Maiguru vangu ndo vandakatsanangurira kuti ndaitwa soso. Maiguru vakanditi tichamubata chichi, ndobva azoshedzewa. Akatoita zvokushedzewa nemamai mukati, zvikanzi wabata mwana wavanhu ari kudii chichi. Ndobva anyevedzera kunge arida unogara neni, arida kundiroora. Ndobva anditora kanondiisa kumba kwani, kwamainini vake. Andiisa kumba kwamainini vake kwe5 days. Akazonditora zuva rechi6 ndokunondiisa kumba kwavo. Andiisa kumba kwavo ndokwandandave izvino. Wokurira kuti paakakupinga mugomba imomo ndopaakakupa akarara newe? Ndopaakandibata papo. Asi imimi kubvira nakubvira wanga uchitomuziva nakare? Ndakasvika mubomba, ndakasvika muna August. Ndasvika muna August, September ndo paakandibata. Asi anga ari munhu akaita sei mukuziva kwake kwanga wamuita panguva iwe? Anga antori neshopu pabomba, achitogara. Shopu yedu inenge iri sapapa, tojamba 1 pakati, yechi2 yechi3 yake ndo yake kaanga achigara. Waita basa nekuclarify papa. Mama Machida, nhasi takuonai muri padare raChief Njelele, ndimi mai vemusikana uyu watabva kukurukura naye. Zvinhu zvaakasangana nazvo imimi samai nyakubereka, zvinokubataiwo sei? Zvakanyanyisa, ndinotambudzika nokuti munhu achiroora mwana wangu akatanga aita zvekubhinya mwana uyu, akada kutiza vanhu vakati tinokutengesa tikakusungisa, dzoka akadzoka akavigisa mwana wangu, akachimutora akanomisa kumusha kwake kuna Svisvi. Amisa kuna Svisvi akapedza 6 months, mwana ariko kuna Svisvi, iye agere kuno kubomba. Vanhu vomutomutaura zvakasvika pakumugumbura, ndopaakachizotora mwana mawe muna January, iye akaenda kupera kwaSeptember. Agara kudaro mwana uyu akachoroswa namamhepo, arwa namamhepo zvikasinzi zvinobva kumusha kwenyu, nokuti ndikakutarisa ndoona shoko handikuoni semunhu. Chero nguva yapinda mumba nyangwe kuma1 aingonzi iwe gutsikana kuti ndauya, usavhunze mubvunzo watende kukuvhunza. Mafoni andakatenga maviri ose akagadzirisa imwe rainzi raLCD, akamatengesa namalaini akavhuna. Ndaitadza kana kutaura nemwana wangu, iye akaviga zvinhu. Kusvika nanhasi anamusira mafoni iyoyo. Ipapa paari nazvino haana foni. Zvinhu zvakandibata. Asi ndakanga ndasununguka hangu kuti zvanga aganga kudaro abvuma kuti ndawana, ndikati ndave nemukuwasha sezvo avhara mhosva yake. Ndoona mwana uyazve haachagari zvakanaka. Kusvika mbacho chadzonzi dzemurume dzogara kumba kwamai, dzake dzinogara mumba madzo dzoga. Saka kuwana nawo here kunoratidza kuti unomukuwasha here?
Zvino zvinoramba chingonidla mumwe kuti zvairevei, aingoda kunoganga nhasi amudzosa kudare adamwa gunokwana 4 isu pano tauya gunokwana 3 asi achingoyapo ndakundikana next week nhasi adakara kuti mai vake vane BP kana nendine BP asi ndiri pano. Mufambo wandafamba mari yandarasa yakwanisa $170 handina kwandichaiwana. Zvinondibata zvikuru sei pamachajizisve kwakwanzi mombe 3 konzi kwai aya imwe inogona kubva apa mari yacho yedare hakuna unondidzosera ndozvitamburirawo ndabatikana zvikuru ndinoshaya kuti ndoita sei. Okay. Imimi zvanga zviri zvishuviro zvenyu zvemwoyo izvo zvamakabara mwana musikana achiri wechidiki ndezvipi? Indanshuvira kuti mwana wangu ambokurawo kusvika panguva yaanowanikwa munhu anouyawo pachena kuti ndowana munhu kwete anotanga abata mwana kumagwenzi woenda naye zvekuchivande kunoti ndabvuma kuroora asingadi kuroora zvongoreva kuti ibhinya pacharo handimoni semukuwasha ndiona sokuti ibhinya akagona hake ndomutenda netsika dzakumusha kwawo dzakanaka idzodzo. Then munogona kunge imimi samai muchida kuyambirawo vanakomana uyezve vanasikana munyaya dzewanano idzi vangazvifambisa sei? Hongu tinoziva kuti kubhinywa munhu unenge usina kuzvitarisira, asi imimi samai vanogona kunge vachipawo maadvice okuvana vachangokura mungati chii? Aiwa, ndachikumbira kuti kuvana vese vachangokura kusanganisa naye wasanganitsaona uyu kuti hatitarisiri nyaya dzokumbunyikidzana, tinodawo wanano iri pachena. Kunyange uri murombo buda pachena naizvo zvishoma izvozvo. Zvimwezve zvakazondinyanya kundoti asindodzosera nyaya masure. Akabvisa $40 chaiyo kuti kwai ndakashedza ndakabvisa zvinhu. Anganzi mukuwasha here mbudzi chaiyo kuti nyangwe ndinogona kumupa mari yakaita seiyo. Asi zvakandiomera. Dai vana vagona kurayirika. Naye abvewo muchiitiko chaari kuita ichakaipa. Vatauri izvozvo vakasara votaura kuti bomba yese iri kutoziva kuti wakati hatimbouyi asi kuno vari vanhu manzo kuti kwai kunogwariwa hakuna ugwere. Zvinhu zvakataurwa pachena izvozvo. Saka hauchenjerwawo ndinoda kungovatenda Mwari avawedzere varambe vakangongwara. Ndatenda hangu. Mudare vati chiko vana mambo. Vana mambo isuvi tatine chikamu chekuti mombe 3 ndawasi kuti ngazichiita 2. Saka kura kuti akangonotambisa akadzosa idzi dzokumugwadzisa kwake mbiri ndidzodzo kura kuti chero chandinosununguka kuti adzoka munotsika chaidzo handichioni. 1 ndeyekubhinya mwana wangu, 2 ndeyekumugurira mba nhumbi dzigara kwamai achigara kwake, 3 kumuti mangwana adzokera njimudzosera akadakara akati mari yatakashedzerayo ngaafambe naiyoyo kura kuti nesendi rake hakuna. Hakuna zvechimwe chandichadazvo kunze kwaizvozvo. Ndosaka ndati dai azvibhadharawo nokuti 1 akati kumusha kwenyu kunoroyiwa ndikakutarisa ndoona shoko ndedzani kwai hameno kuda kumba kwenyu ikoko ndo kwadziri kureva kuti indotowe muroyo kuroya kwangu hai ingadai yabuda mumba inabuda. Zvakapinda mudare sezvo zvirimo mumapepa avo zvirimo. Zvinhu zvinosuwisa uyezve sevanhu vanogara munyika ine chivanhu hazvinge zvinhu zvatinofungira kuti zvingave zvichiitika izvi. Hameno tinotenda mama netime yamatipa iyi kuti tikurukure nemi muchitipawo pfungwa dzenyu panyaya yamanga mafambira kwaShenasi. Tenda. Aiwa ndafambira kuti tichiuya koyanana iye achihwawo agirapa mangwana akaona chaanoona toziva kuti tinaye mwana kana kuti iye takasara avanda zvaavanda mangwana hapana here umwe muvhunzo achasangana achifamba kana nomwe mukomana akatondipandutsira mwana wangu achakona kuzvichengeta. Ndovara guru riri kundinetsa kuti ndichamurayira sei mwana amboendeswa mumba yomwe munhu odzoswa chivande chakadai. Zvinhu zvandirwadza stereki ipapa apa mangwana akaona ano munhu tozodzoka here pano pamambo. Ndashaya kukuvunza kuti havana kundipa nguva yekuti nditaure ipa. Aiwa, ndinotenda mama ndofunga ruzhinji vari kuzvinzwawo zvamuri kuchema nazvo. Ko ivo mai vemukomana vanova vamukurungai menyu maimbonzwanana here mukutaurirana? Vamukurungai vanova ndosevere vangu ndakavaona zuva rumwe mushure mekunzi mwana anzi dzokerai kumba kwenyu indai munogadzirisa zvinonetsa pauri. Iwe mwana wangu anoti akataura newe chero masikati anoona shoko. Saka ini ndakati baba vakati indane mwana unosvika tikanosvika pamunyaya tikavadana vakauya
vamukurungai vaya vakaona sevafara kuti ndauya nendikafara kuti zvauya. Chakazonetsa ndechekuti ivo vambotenderana kuti mwana wasara ndahove mberi mukomana akafona foni kuti masiya mwana wenyu mamusiyira ani kana mukamusiya hameno dzokai mutore mwana wenyu. Asi kunonzi haana kurambwa, akuzi kurambwa ere kuri pachena. Murume uya agara kwevhiki kuda 2 vakachizokamurana nhumbi dzikaenda kumba kwake dzomwana wavo kwavo dzake dzikasara mumba imomo kura kuti imba yanga yakatodambugwa kudhara handisi ndadambura imba asi mwana wangu adambura. Afonegwa kunzi uchadei pamba nomurume musoro kunge vamupa mari atiza. Aenda akabudisa muromo kuti ndiwani mumeseji ndinawo mameseji akamunyorera zvemeseji yekuti pamba pangu uchavavarei chauchada pandiri chiina iwe. Dakara mwana aenda nemameseji zvekuna mai vaya. Mai vaya hazvina kuvaremera vakati kumwana womusikana kwaitora dhora upe muroora uyu afambe zvakanaka varume havaperi. Saka atoti aramba mwe ndiani apa kana ari mwana wenyu kana ari mwana weZimbabwe chizviwa zvino musoro here izvi. Aiwa nyaya inoZimbabwe inodzikadzika inonetsa ende zvisingatarisirwi kune mhuri yekwamanyemo inotarisira zvikuru uchitsotsi. Umwe akatouya kusaradzarika kunotowe nomwe mwana wakanyudza futi akamuramba nemwana wake mwana wari otogona kuenda kana kugrade 0 izvozvi asi tasingazvizivi nokuda kwamanzira nevanoona vanotaura pakadai. Saka ura kuti yagara iri nyoka inoruma chaisingadyi. Saka indotori tsika yake yekuti tsika yake. Asi mambo havana kunyatsopaona zvavo kuti itsika yake mwana uyu. Ipapa aida apabhadhara zvikuru. Handingarembedzi ino handinyoregwe meseji mai vemwana handisi musikana wake ini kunzi kana mukasiya mwana wenyu hameno ndodiwo ndoita sei ndingaite sei ndina vana vangu vasikana 3 iye ndiyanga ari muduku ndaitofara kuti nyange ari murombo kwaenda vamwe vanotopiwa mombe vachirimisana anate zvanokushayiwa ko iye kana angaide chokuwana chii chakazomukonesa kuti amirewo pachena kana kwaiye kutadza mwana unoenda unoraikwa hatina mbova kuti hana mutemo kana zvizokubika kana kudii kana usuka indoziva kuti pachake handina chidambudziko. Inotenda. Aiwa maita basa mama nenguva yamatipai.